Imba. Yes. Hey, mascara. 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 Mazoka. Ine ndini Sifas Mashakada. Chinoi mugore ra1960. Saka ndakakurira kuChinoi ikoko, takurira kuChinoi ikoko. Tikadzidza ikoko kuChinoi. Semunhu aifariro zvechitendero nezvekuitawo mayuthiwo, tanga tiriwo vakomana veyuth kuSt Peter's Roman Catholic. Ikoko tave tiri vakomana vechita, tave nevasikana vechita navakomana vechita. Tikazobva ipapo, asi maparents angu vabereki vaipinda Salvation Army. Saka nenyaya yekuti takanga tiri kuRoman Catholic, ndiko kwaiwanikwawo zvemagitari. Ndiko kwatakatanga kudzidzirawo achiri mabox guitars. Tiri ikoko ndichiri kutondera tiri kuma1973 74 tiri kuChinoi. Tichizobva ipapo paBoys Club patanga tiri paSt Peters, tave tinana Big Tembo, nana Jacob Teguru, nana Michel Jambo, nana David Ziombe. Tirongori vakomana veclub ipapo. Tozobva ipapo, saka taita tichishandisa mainstruments eRoman kafamba, tichifamba tichienda kwese, tichishandisa mainstruments iwayo. Kuzobva ipapo, ndingangoti mugore ra1979 ndiko patikazoshanyira kuno kuHarare. Tauya kuzotorwa kuChinoi nevakomana vainzizvo Pompofu naZebron Magura, vaive nebhendi ravo rainziwo Wild Tomorrow. Ndipo patikazopindawo muHarare takubata tinana Pompofu nana Zebron Magura. Ndipo patikazotanga chimwe chikwata chedu chitsva 1980 achingotanga chainzizvo Muddy Face Band. Tagara pasi iwopo watumidza zita. Tange tichiriwo chikwata tichiri mumaoko aPompofu. Saka ndiko kutanga kwatakaita kubva ipapo 1980-81 tichizobatanawo naJob Mashanda achiuyawo tichitanga kurekodha naMai Mandigona naDenga raBaba vaya tinana Job Mashanda. Kunana 94 ndipo patikazotangawo tategawo takupinzawo ana nherera zvichengeto, ana tenda kumudzimu yako, ndirini ndakenda kuimba Sifas Mashakada. Kusvikaona nhasi tiri kungoimbawo tiri Muddy Face nevamwe vakomana vatanavo pano tichibatana. Iriri ndo DVD redu rokutanga. Tiri muna 1980 ndipo patikatanga chikwata cheMuddy Face. Tina Pompofu, Zebron Magura naJacob Teguru naDavid Ziombe, uye akazomboita Zimbabwe Chachacha Kings. Tina naMichel Jambo. Ipapo ndipo patakatanga maalbums atanga takaita aisanganisira naTenda kumudzimu yako, tina Job Mashanda, ana Nameu Roger yange aMuddy Face iri yega, kozoita ana nherera zvichengeti anga ama7 singles atanga takuita ipapo. Saka takenda kungoita tichiJob azoregedza edera, tange tangoramba tichiita. Tozopinda mugore ra1995-6 ndipo patikazotanga takuita dzechitendero tisingasanganise nedzimwedzo. Saka tange takuita maalbums aive echitendero chete. Ndipo patikatangawo tana nabasa ndasiya ndapedza nana ndananikufa ana Mharidzo, tichingoendawo zvakadaro. Ana Zvapupu tichingoendawo ana Shingiso kusvika nanhasiwo tiri kungoburitsa maalbums iwayo tichiri kungoenderera mberi nedzimbo dzechitendero.
chakapa kuti timbe dzimbo dzechitendero kuti sezvo ndambotaura kuti takakurira tiri kuRoman Catholic, tiri vakomana vamayouth vaya, saka ndo masongs mazhinji ataive tiinawo nguva dzachiidzodzo. Saka akanga asingabvumirwe kuimba album yese time yatakata dzimwe dzataiti marumba. Zotango vatendero kuma 96 ndo patikazotanga takuimba dzimwe dzechitendero, dzimwe dzatainyora tega nedzimwewo dzagara dzanga dziri muvanhu tichisanganisa. Saka nanhasi ndo musambo wedu atiinawo tinongoita tichisanganisa. Ya sezvo riri DVD redu rokutanga, tinopa kutenda kuvatsigiri vedu kuti isusu ticharamba tichingoburitsa mamwe ma-DVD tichiburitsa uyezve toda kutenda Mwari nebaso nenguva yavakatipa kuti tiri kuramba tichienderera mberi nebasa redu. Dai zvarambawo zvichidaro tichipa kutenda nedzimbo dzedu dzimwe dzatinadzo dzekurumbidza Musiki, ticharamba tichienderera mberi. Ndingangoti ndo mashandiro mama ticharamba tichiita. Vatsigiri vedu vasanete, ticharamba tichienderera mberi naiwo musambo wedu wemadhifesi watinawo. Mfuni. Aiwa, so. Aiwa, tisikudoti nati ndokodai so. Sitakabatana kudara naye. Taura u. Aiwa, ngomire. Alright, mira. Zikama kati sitakutotora. Mamotora bado. Yo ndio unofa nguva rako kumusoro rangu pasi so. So iwe rako kumusoro. Taura yazvo. Mira kani. Itasoka. Itaso ivideo kayo. Waita se. Alright, kusala ite usabe uchititerera. Alright, mozo itaura. Alright, ready? I'm ready. Okay, samini. Ini ndini mai Mashakada. Ndakaroorwa gore ra 1980 nababa Mashakada, takasangana kuBulawayo. Tine mhuri yedu, vana vasikana vatatu. Wekutanga ndinokuThula Sibongosi, wechipiri ndiMemory, wechitatu ndiMadhiki Miriam. Vari vatatu vakadaro, vese vakaroorwa vari mudzimba dzavo. Mumwe akaroorwa kuChinhoyi, mumwe ari kuHighfield, mumwe akaroorwa Chipinge ari kuSouth Africa. Saka tinogara pano nababa Mashakada nemuzukuru wedu mumwe chete, vaviri, vazukuru vaviri, ngomana nemusikana Yvette na Odias, watinoti ndipapa, ndiye anofamba namudhara Mashakada kadiki akachine 3 years. Zvakaoma kuroorwa nemimbi zvedu, asi kunotoda kushinga. Pekutanga inini pakandiomera nokuti semunhu ndandichiri mudiki, asi semunhu aida imba yake, semunhu aida murume wake. Kuroorwa nemimbi hazvina kureruka, zvakati omei, nokuti mazuva ekutanga hauzozvinzwisisi, vanobuda boenda kunguva yakareba, iwo hauzozvinzwisisi, plus unoziva munhu anenge achingozikanwa nevanhu vese, vakadzi vese vari mafans avo, iwo kuti uzvinzwisisa hauzozvinzwisisa semunhu uchiri wechidiki. Asi kana uchida imba yako, ini chandakaongorora nechekuti ziva kuti basa remurume wako nderipi. Ukaziva izvozvo chete, handioni zvakakuomera. Inini ndakanzwisisa ndikaziva kuti murume wangu is a public figure, basa rake iri ndere vanhu vese. Kana kava mukadzi anofona, kana kava ani, ini ndinongoti makadi henyu, taurai nababa. Ndakazvaasepta izvozvo. Ini ndoziva kuti vaMashakada vanondida, nokuti kuti ndive pano kuzosvika makore anayo, kunzwisisana nokuwirirana. Kune ava vechidiki vachiri kupinda mudzimba, kune vaimbi, nzwisisanai, ziva basa remurume wako. Ukaziva basa remurume wako, handifungi kuti kune zvinonetsa. Munenge muchizivana, imi muchiziva kuti ava ndibaba chete. Ini ndinotoziva vaMashakada kuti ndibaba wangu ava, ndiye murume wangu, ende hapana zvinoendika akabuda, ndotoziva kuti baba vari kuuya chete. Iwo ukaziva kuti baba vanouya vachibva kubasa, vanouya, unozvigamuchira izvozvo, munogara kusvikira nguva yakagara nababa Mashakada.
tigere zvakanaka nababa Mashakada. Kubvira ipapo munoziva zvazvinoita muupenyu, vaingodaro daro zvisingafambi kusvikira tawana imba yedu pano zvikaita zvana zviri nani. Kusvikira izvozvi varwara, tinotenda Mwari zvikuru nokurwara kwavakaita. Mwari vakatirwira. Ane tsitsi pamhuri yake, munhu anonzvira vamwe kana kune matambudziko. Saka munhu anoziva kuti ndine mhuri, nokuti vanhu vanoshamisika kuti masvika makore esaya sei muna baba. Saka takasvika makore atakaita anniversary 2050. Taiita kutenda Mwari kutichengeta kwaakaita tiri tese pamwe chete nemhuri yedu. Saka ndinozvitenda zvikuru vazosvikira pakuita DVD yavo. Dai Mwari vakatungamirira vateereri vavo vakaigamuchira zvakanaka. Maita yenyu.